zvazvisina kuti maperembudzi anorwadza here kana kuti une futa rokuzora kana unotokupa kana warya waitorizeka bhera nokuti ukasarizeka bhera ukasonga nase vapi watorwa kuunwa saka yatohamazi vari kunyahwaira vakananga ikweyo mwari kwakubva watumira kutinira kwehondo huru yakangozipe muhondo yemuamambowesiri yatawakanzo hondo iyoyo mambo kwakubva wadaidzire kumachinda zvikanzi anenge andokekeva iti vaijipiti varume kana hesora musachabata kana bhiza kana bhutu nokuti hondo yatosvika izvo varume fo zvavainyahwaira denga rapindira mwariwa vakananga mutendera mambo zvekudya nezvokunwa ikona sirivheri nendarama umomo vanoshara vachibuda achide mune rimwe tende nechindoviga achidzoka achipinde mune rimwe iwe maniwe todamoyo vaona zvavo zvaita anongogara pasechitendera zvavakagara tikanzi toita sekwarume mambo nevanhu kuguta kune zara totingodiko umokazendetinotaurira varindi vemukova varindi vemukova anohudza tikataurirai mambo mimba yemukatimo kuone asina tatobveya kutina kana uriyo ndiamutotuta kwai mambo unoti ndiani kwataura izvozvo kanzi varume fogaya maperembudzi akaimikani koiritike kudotiperere vabudo kutotivandira anozokuti hatina nekuti hazviizizvi hatizviri umwe kwakubva watoti aiwa timotora ngoro dzemoto muteere kusvika kuna rwiti jordan munatobona kuti vaindari kana kuti kunyemerwa vanotera kusvika kuna rwiti jordan wobva adzoka zvikanzi aichokwadi taona zvanga achidonha achimhanya endeko tinotuta vanosvika kundotuta iwe ukanga wakomborerwa so kana wabva vari nani so aikona kuzokanga kuti vakambotita rimwe gore aiwa kungonzwa kamwe yako kungoregerera so iwe ane makore unako kapera kwakasungwa kane makore ungaatova nenguva uri kungoridze kapera koshoma ishoma so denga rinoteerera so robva ratumira kuti nako hondo huru kumhando dzako dzinotiza wozosvika musasa iti zina kana titi iwe karewa varipo havana kuvhunduka vanosvika zoda vanoshinga kapera kaunozoti wane makore uinako aiwa nyahwaira uchiinda ikweyo hatifanisi kumhanduka maichigweshe gosa ubhikita seketi kana kuti bheri rapamusoro